Makadi muri Zimbabwe tinokukwazisai mose pachivhitivhiti chenyu Zim HD apo patinenge tichikupai news dzinenge dzichipisa muzuva nemuzuva. Zvino panguva ino tine news dzandauya nadzo zvichinzi vaEmmerson Mnangagwa pabepa rakabuda mazuva maviri apfuura richitaura kuti vaMnangagwa havana chekuita kana kuti vaMnangagwa havana shuwiro ye3rd term. So zviri kufungidzira kunzi vachiwenga ndiye munhu ari next kupinda pachigaro cheupurezidendi. Naizvozvo kune mahunga ari kufamba zvekare kuti mashows ese ari kuitwa mamwe seyakaitwa mazuva apfuura yana Japreza naSulumani neimwe yange ina Japreza. Kune vakadzi vakanga variko chete. Zviri kufungidzirwa kunzi kukambena kuri kuita ZANU-PF secretly zvichitaurwa nevanhu vachitaura kuti kune mahunga mamwe ari kubuda ari kunzi vaMnangagwa vari kunzi vari kuda kusiya mwana wavo pachigaro. So mubato reZANU-PF hamuna kumira zvakanaka. Mubato reZANU-PF makamenama, mune macracks arimo. Kana usati wasubscribe pathis channel gara wabaya button subscribe kuitira kuti news dzinotevera ugosangana nadzo dzigouya nguva iripo maringe nezveupfumi hwenyika pamwe chete nesituation iripo muzuva ratiri nhasi. Zimbabwe yakabudisa mari mazuva maviri apfuura iri kunzi Zimbabwe Gold. Mari iyi veruzhinji havasi kugutsikana nayo, vari kuona sekunge yakafanana nemabhondi atabva kushandisa. Mukuru webato rinopikisa vaNelson Chamisa ari kutaura kuti nyika haisi kuda kuchinjwa mari asi nyika iri kuda kuchinjwa leadership, ndio iri kufanirwa kuchinjwa munyika yeZimbabwe. Naizvozvo havafaniri kuti ikonomi yeZimbabwe inake, iri kufanirwa kunge pachinjwa leadership not mari. Naizvozvo mashoko makukutu ende mashoko makuru ayo ari kubva kumutungamiriri weopposition party vaNelson Chamisa avo vasati vane bato ravaloncha pari zvino. Tinokutendai nekuona kwamunoita pachivhitivhiti chedu zuva nezuva muri Zimbabwe. Tinenge tichikupai zviri kubuda mumastreets esocial media.